chikomo chemispa, chikomo chevanhu vatema, chikomo chemagutwa, chikomo chorugare. Ndomumba mangu muno anogara apa. Tarisai iko ndechiona view iyi mumba mangu muno. Tobva ipapo vanhu vanogara pesa apa vachidya vachiguta. Uyai kuno tovambira kuno kana tovambirawo ndemumwe mudining vanhu vanokwanisa kugara vachidya. Ndozvababa Johannes, baba Johane akatipa upfumi hwese mudining mokugara umo. Yai kuno chikurandidzei tine kamwe kadining aka. Nekuti vana ane kuzha vanouya vachigara panapa zvavo vachidya vachiguta vachionawo chitv chavo vari muno. Uyai kuno kutaridzei zvakare muno mutapinda mubedroom nemumwe mubedroom muno munorarawo umwewo. Kana hama dzangu dziri kumusha vandishanyira kunoku munogona kuzogara panapa muchirarira muno. Uyai kunoku mamunenge muchigezera nemuno tabhi shawa iyi noda kugara pasi apa kana kugara apa muchishawa yenyi. Right, uyai kunoku mumuchiloft zvamu mukuisa mbatya nezvimwe zvakadaro muchisefa nezvimwe zvakadaro. Tine kana muchida kupinda zvene muchimbuzi chiri private ndichechichi. Muriona pombi inotenga mombe 10. Right, nyai kuno muone maitiro echikomo chavanhu vatema, chikomo chorugare. Pane dona, pane mamadho anoenda nekukuku asi toda kuenda uko. Tina majagi edu apa, tina vamwe vanhu vanokwanisa kumboya mombogara zvenyu panapa makamirira kushedzwa nemi.